Greetings. Nhasi tiri kuda kudzidza pamusoro the interpretation of Venn diagrams. Tiri kuda kutanga nema-Venn diagrams ane two subsets. So this is going to be our first Venn diagram. We have two subsets, A na B. Tiri panapa, tiri kuda ku-identify certain regions. Saka let us say mukati munomu munenge muine chii. Mukati umu munenge muina A only. And we are going to see zvatiri kureva kana chiti A only. Mukati munomu munenge muina B only. So let us shade ma-regions acho atiri kuti A only kana kuti B only. That takes us to our second Venn diagram, which is an improvement of this first Venn diagram. Two subsets A and also B. Saka kana tichiti A only, tiri kureva kuti in this region of the Venn diagram munomu ndo munenge muina A only. So this is A only. In our previous lesson pamasets, I called it A exclusive, but to tone it down kuti ive more understandable, let us call it A only. Then kana tichiti B only, tiri kurevei, this is the region of B only. Saka iyi ndo inenge chinzi chi B only. So this is very important to notice, because tikada kuwana an understanding of what is happening. Tiri kuzvoona here kuti patiri kushedha mukati mema-subsets, tiri kusiya this region of intersection. Because pakati panapa munopinda zvinhu zviri muna A zvakafanana nezvinhu zviri muna B. Munopinda ma-common elements between A and B. Ndo zviringe zvichiitika pakati apo. Saka kana tichida ngoziva zvinhu zviri muna A chete, A only, i-region yatakashedha in red. Kana tichida kuziva zvinhu zviri muna B chete, B only, i-region yatakashedha in blue. Let us now go further to our third Venn diagram. For our third Venn diagram, takuda kushedha the intersection. So this is our Venn diagram. We still have two subsets, A na B. Then takuda kushedha panapa. Patashedha apo panonzi chi? Patashedha panapa ndo panonzi A intersecting B. Kureva zvinhu zviri common between the two sets A na B. What if kana tichida kuziva kuti A union B, tinoirepresenta sei paVenn diagram? That takes us to our fourth Venn diagram. Tiri panapa we have two subsets, A and also B. Patiri kushedha pese apa mukati mema-subsets, shading everything. Ndochi zvatashedha ndo zvinorepresenta A union B. What about kunze kunoku kwema-subsets asi muri mukati meVenn diagram? Kunomborepresenta chi? Let us go to our fifth Venn diagram. Still it has two subsets like this. Then kwatiri kuda kushedha kunze kunoku tisingapinde mukati mema-subsets. So it's like this, avoiding ma-subsets altogether. Ndo kwatiri kushedha like this. Kwatashedha uku ndo munonzi muchii. This is the complement of what? A union B. So this is A union B complement. Kureva kunze kwe the union of both subsets A na B. So tapedza zvinhu zviri basic zvatofanwa kunge tichitoziva, and take note that this is what? Complement. Let us now go to the sixth Venn diagram. But tiri pano manje pa number 6. Tiri kuda kudiscussa about
a only. Saka toda kuziva kuti a only tinoirepresenta sei kana tiri pavenn diagram. Saka just to recall kuti tirangarire, remember tambodefine a only. So we had a Venn diagram with two subsets. Tikati muno matashedom ndochi ndio a only. What we now need to do is toda kuziva kuti kana tichinyora tichishandisa union, intersection, complement, kana tichinyora tichishandisa masymbols ekumasets tinoinyora sei. Manyorero atinoita ndeaya, inenge iri b complement intersecting a, b complement intersecting a. Regai tingoidrowa panapa kuti kutsanangura kwangu kunzwisisike. So this is a only. Mazvoona. Saka patiri kuti b complement tiri kureva zvinhu zvisiri muna b. You understand? Saka pakati panapa panenge pari muna b. So hatipa shade. That's b complement intersecting a. Saka this explanation might be insufficient, but let us have a proof maybe that will be sufficient. In order for us to prove zvatataura apo, what we are going to do is we are going to treat that as a question. Kuti ngatiti muexam ya question yanga yakati shade in a Venn diagram b complement intersecting a. Tinoiansa sei question iyoyo. So manzira tinoita tinoisa Venn diagram panapa. Taisa Venn diagram toisa masubsets edu a na b. Taisa masubsets edu, then toda kutanga kusheda b complement. Mashedero achaita b complement panapa because tiri kudhila neintersection. We remember kuti tinofanirwa kusheda amwe maline ari horizontal kureva kuti akarara ari flat, amwe maline ari vertical kureva kuti akamira. Saka for b complement ino ishi yatoda kusheda, ngatitei maline ari horizontal like this. Saka maline edu anosheda everything else asi haapinde muna b, including mu intersection ma b muno. Haapinde like this. This is b. Saka tiri kusheda. So tasheda kunze kwese tika avoida b. That is the complement of b. Tiri papo manje. Let us shade a. Saka a toda kumsheda nechi ne different color. Remember kana iri intersection panochekana maline kuti amwe ma horizontal amwe ma vertical. Panochekana ndo panenge paine chi? Ndo panenge paine answer yedu. Saka pakusheda a ngatishandise red. But this time takushandisa ma vertical lines. Saka a tikusheda mukati mese muno. Mukati muno. Including mu intersection because it's also part of a in as much as it's part of b. Like this. Saka manje answer yedu isusu takutsvaga pakacrossana maline. Can you see kuti maline ari kucrossana muna a muno but asiri kuzopinda kuno? Like mu region intersection hatina ma horizontal lines. Asi mu region ya a ino ishi tina ma horizontal lines ari kuchekana nema vertical lines. Saka this now proves kuti a only ndiani, because we had said a only inenge yakadai so. So a b, remember kuti a only inenge yakangodai so. Saka region ino ishi ndiyo zvakare region iri kusheda nachi yatiri kusanganisa maline panapa. So this proof proves kuti b complement intersecting a ndiyo a only. But if you come to think about it, reason around it, you see kuti it makes sense. Because tiri kuti zvese zviri kunze kwa b ngazvi intersecte na a. Saka patati zvese zviri kunze kwa b
tabva tati eliminata ka point kanaka ke intersection tobva tati ngazvisangane na-a kunyange a achizopinda muintersection but maline aya mahorizontal hakwanisi kupinda muintersection. So I hope kuti a only tainzwisisa. Let us now do b only. Tava pa number 7 takuda kuita b only. Then b only taitsanangura kuti inenge yakadai so. We have a and b. B only iri shaded ish. Atakuda kuziva kuti manje kana tichinyora insert notation inonyorwa sei. Saka b only inonyorwa yakadai so. Tinoti a complement intersecting b. Saka a only inenge iri chi b intersecting a. Yatiri kuti a only yacho ndiyo inenge iri intersection yacho nani na b complement. Kana taku b only takuti a intercept a complement intercepting b. But let us prove kuti ndizvo here. So I want you to pause panapa and try to prove on your own. Kuprova kwacho tokutreata a complement intersecting b as a question. So I want you to answer the question. Question yacho inenge ichiti show a complement intersecting b on a Venn diagram. So I want you to answer that question. Let us now do it together. I hope my solution and yours are the same. We are going to have a Venn diagram. We are going to have two subsets, A and B. Then, toda kusheda A complement. A complement, tinosheda say, apa patiashanza two different lines, horizontal and vertical. But I am choosing, for now, let me choose my vertical lines for a complement. So a complement, tikusheda everything else, tichisiachi, making sure again kuti hatipindi muna a kunyangwe nemuchi intersection region because it's also part of a even though it's part of b. Saka pakushedha panapa remember kuti muna b tinomukrosa matinoavoida ndo munani muna a like this. Saka mashedhero andiri kutoita ndiwo chaiwo chaiwo hatina nguva yekuita zverula muexam. Saka ukatonzi ushedhe shedha nemaoko ako, just try to make it tidy. Okay, let us now shade b. Pakushedha b machida kushandisa ma horizontal. But remember tichishedha b tofanira kuishedha yese including nemu-intersection like this. Can it be seen kuti pane cross checking kana kuti pari kucrossa malines mahorizontal nemavertical zvakafanana nezvataisa pamusoro panapa. This proves kuti our solution a complement intersecting b is the correct solution. So this is it. This document, I'm going to provide it to you for future reference, but this is how it's done.